pamberi pedare raedhimeni chigodo. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raedhimeni chigodo. Kwete manyero. Kwete manyero. Mwari ngaanditungamirire. Mwari ngaanditungamirire. Muchitaura muchitidaidzisei kuti anhu asazobvunza kuti muri kuti pamusoro idari. Inini nyaya yangu yandauya nayo panapa ngekunetsana kwandinoita nemurume wangu. Tainetsana mumashuromo zvakanyanya tichimbotaurira nemuhama achitadzawo zvigadzirisa. Saka takazosvike pakurwa. Iwo ari nditema ndikazoakurira ndini ndakazoakwadza. Akandimangara ndikasunga. Tikatadzonzwisisana. Ndichibva ndasuduruka pamba chibva nditi torecho ndambosuduruka. Saka kugara kwese kwandakaita. Iwo wanga wachinyepa kuti ndinoda kuendese duro kwamakada vana vombounza duro umba kwangu. Saka izvona izvi zvinhu zvangu zvandakasiya pamba ndakasvika pamba andishira ndakasiya ndarima magwere mugadhini. Saka akakohwa magwere angu. Asati akohwa akandidaidza kuti uya magwere aibva. Ndakaenda ndakasvika mukadzi akarara pamubhedha vangu mubedroom. Achibva andivhunyira magwere mukadzi akandituka zvakanyanya. Ndobva ndambofunga kuti rega ndimurowe ndobva ndafunga kuti ndinodzoka futi mapurisa. Ndodai ndakamukanganisa. Asi ndakangozvidzora hangu kuti ndakati ndingatodzoka futi mapurisa mwendapa. Ndobva ndabva. Saka izvona izvi akaputsa kicheni yangu. Akatora mubhedha wangu achibva ararira. Then kicheni yangu achibva aputsa. Obva aputsa futi danga rangu rembudzi nerehuku. Kwatora mapuranga achikagadzira umwe mubhedha. Matress yangu obva apisa. Mumudanda ndasiya ndadhiga nemaoko. Obva atora mbeu yangu yanga irimo ndiyo yaakadyara futi. Saka izvona izvi ana achiuya ndakatora mwana kuti aende kuchikoro. Iyena mukadzi uyu akateera mwana wangu. Achibva atora mwana wangu. Saka ini ndakazoita zvekuzwa kuti mukadzi wanga ari padhuze. Zvekudai takasangana ipopo apo pasina kumira zvakanaka. Kuyotore mwana wangu uri under age. Mwana wangu taenda kuchikoro. Izvi mwana wangu asikuenda kuchikoro rudzingwa kutofamba murodhmu. Uri tonga street kid. Uyu jeni wacho ari kumudzinga pamba. Ndotomboti madini kuti mugadziriswa. Obva auya kugadziriswa kuno kwaedhimeni. Agadziriswa wana kuzviteerera obva atosvika kuti waangirisa kuramba ichinetse mwana. Ndikati ndinazvo ndogone kuita. Mwana ndopakati ndakomangara nduri ndikaenda kumapurisa ana baba munini ndo anonditi usasaende kosungisa baba azviti. Asi mumashure akafurirana. Achibva aende kondisungisa inini ndakazoona ndakudaidzwa nemapurisa. Zvikazi mai aya akarepese mwana akabate makumbo mukwacha ichite mukadzi mwana wawo. Ndakabvunza mapurisa akati inini kubate mwana makumbo mukwacha ichichita zvinoita here. Zvikazi nyaya inoda mboti nyatse kuongororwa. Saka anga kandikonyoresa akati jeni na myuka naiwo babacho kuri kufurirana kwaanga aita. Saka zvese zvekundonetsana kwese kwaakuita. Saka ini ndo mandati aiwa mwe mukadzi agari mumba yangu ndakashupikira ndini ndakawaka imba iyoyo. Ndakaenda kubasa ndikatanga kusumudza 3 room. Kwazopedza ndobva ndachiextenda. Zvidhina ndakakanya ndega nemaoko angu enana angu ndichikwira pamusoro povhoni ndichironga. Zvaitozikana nemunhu wese anhu wese chizvona ndichizviita. Mutero chaiwo ndindaibhadhara. Asi murume aonoti ndizvo zvaakude kuita izvo akabva atora mari sisaya ese endaibhadhara mutero obva aviga. But proof inenge iripo noti kwatsabhuku zvinooneka kuti kubhadhara kwendaita zvine chisara futi ikoko. Saka nguva yese wanga asina chitupa. Kumumanikidza kwendaita ndikati iwe tore chitupa anazodini azochinje seni yangu yaari kushandisa. Takatoita zvekutonetsana. Atora zvinhu zvangu zvakaenda nazvo bhemavhari. Kopomwe mukadzi ndikateera mablankets angu tikanetsana nehembe dzangu bhutsu dzangu ndichibva ndatora kubhemavhari. Achitora zvinhu zviri mumba. Saka nyaya yakanyanza kuti tinetsane kusvike pakurowana akatora maasbestos 15 atataisa mumba. Obva maasbestos obva zvazi ari paSteven Mkwindidza. Mamwe ari kwaBhani Mkwindidza. Tende zvikaziri kwaFred Kamusoka. Saka ndakati ndakuteere zviro zvangu zvakazonondiurayisa nehama dzangu. Haufaniri kuti uzvitere ndokунetsana kwetakaita svike pakuzorwa. Inyaya yekuti ndada kuti ndauteere zvinhu zvangu. Mbudzi dzandakasiya pamba mbudzi dzanga dziri dzangu. Pasina yawo. Ndakati ndirusire mwana wangu mbudzi idzi kuti azobatsirika. Asi mbudzi idzodzo ndiruzwa kuti dzese dzakwaba munini. Hapasina kana 1. Ini ndakandotora 1 basi ndiri kuti anangu ararame ndizvo. Chero dai ndisikadi kugare pamba ipapo ndafunga kuti handichadi kupagara. Imba ngeana angu. Moreover imba inoti inini. Tomashoko angu. Zvinotaura kuti pemakasiyana mukambana makaona zvawakatora. Pane zvakandititore zvinezvi. Wakagutsikana here nguva yacho? Handina kugutsikana. Saka mazoti nhasi manyindo pamazoti. Ndikutoona kuti zviri kuramba zvichitoenderera ana angu asisitorina rugare. Ana ari kudzimwe pamwe. Saka chasarira chemururu kuti chitorwe chii? Chenduro chitorwe. Chemere kuti mupu. Imba yangu. Utakure kwenda naye here kana kuti kugara. Ndati imba ngeyangu.
Imba wanenge wakuitira wana wao wari imba ngeyangu. Apa pamakaenda kuti zvakazi kudini? Kukoti akazitomupa rimwe date. Ngenda kuti kana wana nyaya dzacho dziri kushata dzakatunga neiko pa. Iwo uri kurwira kuti wana wagare pamba ipapa. Ngenda kuti imba ndo wakayaka. Imba ndira. Kana kuti iwo uri kudzokapo here? Imba yangu ndichida kudzoka ndodzoka nekana kana kuti pa. Uri kudzokapo here? Imba yangu. Kana kuti wana ndo warudoto wagarepo. Ndichida kudzoka mba mangu ndinodzoka ndakuda kuti handisi kudzoka nangu anogara mba mahashungurudzo. Wana wadzoka wagarepo. Saka wana izvi zuva ripo? Ndina. Wani wacho anaye wari kumbunyikidza. Saka uyu wakutogara nayo? Ndinaye. Iwo chakati alright. Ndoda kukubvunza iwo. Kuenda kukoti kwemakaita kutanga here kana kuti makamboenda futi kumakoti? Makoti takaenda akawandisa. Ari maererano nemakoti emakaenda? Ndakasvika pakutora protection order nenyaya yekundoramba achindishungurudza mumba. Saka ndatora protection order iwo akabva azoenda kofurira naona amwe akafurira nakazi ndotorawo yako protection order. Ndichibva ndauye pamba ini protection order yanga isi yekuti handisviki pamba pangu kana kudini. Inini protection order yangu yanga iri kuti handidi kushungurudzwa ndiri pamba pangu. Saka iwona ubva aenda kotorawo yawo yekuti azi hatifaniri kunge tichidini tichirwisana basa. Saka ini pendakauye pamba iwo akabva andishungurudzwa kuti bva panapa ukatora protection order. Kati azvo izvozvo inotaura. Saka taenda kumaputsa akataura hozi handizvo zvinotaura protection order. Mukadzi uyu haabvi pamba pake unogare pamba pake. Iwo kana uchida kubva pamba ipopo apo dini ibva. Simuka yangu kundidza. Kubate nzeve yenyu. Muti ndoda kuti varomaro vapo tinyararire. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodwa. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodwa. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Mwari ngaanditungamirire. Chigarai pasi mupindure zviri kutaurwa namai. Pamusoro idare. Zvese zviri kutaurwa namai aya ndazvizwa. Asi zvizhinji zvacho ngezvekunyepa. Zvizhinji zvachona ngezvekunyepa zvekuda ndipomere mhosva semunhu wakati ndirude kukusiya wafa uri mukati mwemhosva chete. Saka pamusoro pekutanga chaipo nemukadzi uyu takawirirana kuita ndetaiwirirana zvekuti anhu ese aitozvishamiswa munowirirana sei kudaro. Pese kana kwacho ndaenda tese ndakagara nemukadzi uyu nguva yakati rebei 22 years kubva muna 2020 kusvika muna 2019 tese. Mukadzi uyu wakazotanga kuita mamhinyapinya ake muna 2021 ndopatanga kuita mamhinyapinya ake ekusachazwisise inini ba akutange kuite zvechifambi effect. Saka atange kuite nyaya yake yechifambi mukadzi uyu ndakamutsura ndakamboshinga 3 years ndichimutsura techimbogadziriswa ngehama dzacho echimbochere gomba pasi echipfira mata pasi echimbogadziriswa echimbochere gomba ndichiti handidiba kuti ndizvifumure ngekuti ndikazvifumura inini ndatozvifumurawo ende handidiba kuti ndisiyane naye ngekuti ana angu anozoshupika ndopfungwa dzindandiinadzo ndechitoti futi handidiba kuti hama dzangu dzizviziye kuti ndiri kusangana nematambudziko akadai ndikamboedze kushingirira. But at the end ndakazoende kuona kuti mai mukadzi uyu wauda kuchindikwadzisa manje. Ndakadanana naye aina ana ake 3 amwe kacho kaitamanda aichitoita madhodhi ese ana aya akakudzwa ndini kusvika ana aya aroorwe ari mumaoko angu. Pari kunyanya kundishamisa ngepekuti uri kunditaura kuti hazi ndiri kushungurudze ana angu inini endakabara naye ake ndaaitire zvakanaka. 1 2 mukadzi uyu aite zvaakaita zvese zvechihure zvake zvaaiita. Ndakaende kumba kwacho usiku ndatsamwa umwe musi apo zvazonyanya iye wanga kutaundi wakurambire kutaundi wanga kutorodza kutaundi nechikomba chake right echinyepo ndiri kubasa anhu echiti mukadzi wako uri kubasa ero
wetiri kuona kuti skwera pasaburi apo ichidzoka ichizodai apo unosvike kumberi handizvizii. Uri kubarisa here mukadzi echizondoita zvokuya makuseni echidzoka. Saka ipopo pakandirwadza ndobva ndandoumba kwacho ndotaurira abereki acho. Abereki imimi nyaya iri panapa, mwana wanyu naye handisi kuchawirirana, zvinoita ri mutigadzirisewo. Ndabva ndaenda kuna baba acho asara ari babake. Nanhasi asara ari babake, unozi Devi Magada. Akati zvakanaka, wauya zvakanaka mukundidza picha. Saka mukadzi wako wacho wadini, ndikati ndadomufonera inini waramba, ndamuti uya kuno wadini waramba. Saka ndafunga kuti ndikauya kunoku mimi munomufonera. Ouya kunoku then mombotienzanisa ngekuti pana samukuru wangu amboedza kumbozvigadzirisa but uri ndoti mwechindopedza kutaura watomhanya kune munhu wake. Baba acho ndopakasimudza foni kwaari yeno. Mwanangu uri sei? Ndina mukwindidza panapa. Mukwindidza uri kuda ione nini? Pane nyaya tinoda kuti titaurirane. Mazizwa. Nyaya tinoda kuti titaurirane ngeyekuti uya kuno pane nyaya iri pano. Wakabva aziye nyaya yake obva atotanga kushauta babake mazwi asina kunaka. Hausi babangu, siyana nenini, babangu akafa kare, babangu ari kumasasa kumakuwako. Iwo hauna pindiri nyaya yangu na Dakaraiba. Kana uri totaurwa ndini Dakarai nyaya dzekunyepa, iwo unana akawanda asikana stereki. Ipe mwana wako. Handisi kutoona zvekutotaura newo, hapana chaunondibatsira ba. Akataurwa ndi baba acho uyu kuti iwewe nezvauri unditaurira izvika handisisiri babako kubva nhasi kuende mberi. Ukafa unoikwa sembwa, ndi baba acho akanga ari kutaura. Wafa urida kuikwa sembwa, kana ukaende konyafira uri kwaDakarai uchifunga kuti tinoomesera Dakarai, tinokutora haurari mumba, tinoende kokuise kumakuwa street. Ari kutaura baba acho echitaurira yenawo, mhuri yavo yese echizwa. Dai iri pano inondipupurira. Wechindobve kwafira kuti mumakuwa street mumba haurari ngekuti Mwamagada hamuna mbeu yakadai ndiweba. Taura iye nawo. Zvadaro takagara tobva tazo anhu obva zvakatsverudza musha wese. Tobva tabvepo. Tobva ndazo zvikazi rara ndikati handicharari kumba nasiya kusinani. Kusina munhu kwatodzoka kumba kwakuya. Ndagara. Ndaenda nandisikachamoni. Zvazvenguwa. Inini of course inini semunhu wemurume handirambizi kuroora akadzi endinoda. Zviito zvake zvakanditsvakisa umwe mukadzi. Zveshuwa ndakanga ndaanaye kubhema vharuko. Mukadzi uya takutowirirana ndikatomboya naye pamba. Bhozi handingazomiriri iyena kuti nditeere machannels ake kana kuteera mutemo yake yaanonga ari kuda kuti andiitire ba iyena. Handitadzi kutsvaka umwe mukadzi ba iyena achitsvaka umwe murume wekuti achigara naye inini ndochiteerere musure mwebarika handizvikoni. Saka zvadaro mukadzi uyu takanetsana zvekunetsana zvezvi. Obva umwe musi tanetsana paumba ipapa, tanetsana ngenyaya iyoyi. Wabva aenda handizivi wakanga andoti svikei. Andoti svikei bva tati netsane kunoshupana kwetakaita ipo papo. Ndiri mutaurira kuti aiwo haungadaro but after tabva kunana baba acho. Iwo kubva watadza kuuya ndonyaya dzatakanetsana ndidzo kudai. Handina kutomboziva kuti zvambofamba sei. Paakandoti pote kuende kutaundi. Wabva aenda kondiisa kuprotection order. Protection order ndone tsamba yatosvika. Ini aikazve tsamba yayo wakaita yekutumira munhu. Haana kusvika nayo iye ba. Wakandoitsveta here kunge akape mwana kuti wozopa baba obva adini obva atiza. Kwendakazosangana naye kutaundi. Ndasangana naye kutaundi kunhingi uko. Protection order kwacho. Tatowo kucourt uko. Totopinda mukati muya ndotobvunzwa. Iwo mukadzi uyu chichi. Mukadzi uyu zvirumbofamba sei nemukadzi uyu? Ndikati mukadzi uyu ka urunditira zvakati nezvakati. Saka haana kuzvizwisisa ba. Ipopo pacho. Mukadzi uyu wakandikangira mushonga wangu uyu mukadzi uyu wendinomwa. Manesi akada kumusungisa kukliniki kunyange kunge musina kuigamuchira. Uyu mukadzi ari kuda kundiuraya kuti aone chanzi yekugara nechikomba chake mumba mwangu.
Mwazizwa. Saka obva yanyorwa protection order semunhu wakanga aenda komangara ino. Protection order obva yanyorwa. Zvazi iwe chenda kugara nemurume zvakanaka. Asi usasaita mabasa ako ari kutaurwa ngemurume wako kuti uri kuiti gumbo mumba gumbo kunze. Wakuona unga murume wako chaiye chikomba chawakudanana nacho. Saka iwewe kubva nhasi kuende mberi chibva waende kumba wogara nemurume zvakanaka. Ari kutaurira uyu ini ndatauri naye bavo zvemuri kutotaurirwa ndiye zvese kunyepo. Ndaende kumba kuya ndotogara ndiri pamba pa nditoona iye wane mapepa ka wakuchitara mai mwana ngekuti ndiye wane mapepa wakutara echichiite zvaanoda ino ndiye rubhadhara mutero amwanani mwamuinene echituperi ndandisina wakutara wakubuda nguva yaanoda echisvika nguva yaanoda kudini nguva yaanoda kuda kudai nguva yaaruzwe kuda aende wabva aende kutaundi kwake kwaakaenda aende kutaundi kwaindoti kubasa ndoti kubasa aende kubasa kwake umwe musi wobva andidzokerera ndiripo paumbapo nditori kutoite zvendandiri kuti kunge ndandiri kugadheni here handichazivi kuti ndandiri kuitei uyu wanga ari mugadheni uyu mukomana uri apo wanga ari mugadheni handizivi dai asina kusvika ndope ndakatange kufira ipo papo nditori pamba ndiri kutoitawo zvendiri kutoita apinoti zvakambomwira zvinoita zvekuuya paari yena wobva atore gokota ngekanyaka sina nebasa risa gokota takati netsani uyu wanga azotosvika uyu laki kusvika kwake wanga ati seri kwedhoo demo kuri rimwe side bhemba handiri murunzwa gokota riri mupaseji kuseri kwedhoo futi mukati saka waide kuti ndikanetsana naye kunoku uku kwese wakagadzira kwenda ndikapinda mukati mberi gokota riri mumberi handi muri kuona saka ndakanetsana naye ndakangwara ini ndaizive mabasa ake ndiri padhoo ndechinga ndiri kudai ndechida kumurova handisi kumbomurova kana zuva rimwe ndandisikamuchaiba nesimba rekuchana naye handinamba uyu murume uyu saka nyaya inoendeko yakaenda koitika manje ngeyekudai manje tanetsana uyu wazwe noizi manje kuti rusha ruri paumba apa haruzi kunaka ba ari mugadheni wabva amhanya kuuya svikei tiri kubatana pa bandinaiseki ndisiye ini ndauchitoti musiye zvangu zvokunga ndakuonererwawo ndiuyu musiye iyo rudzokera kumasure kudai ngerivhesi handiri muri kuona wabva enda koti kuseri kwekati nomukicheni iri mumba hombe obva enda koti gokota ranga riyodziyo rakutodzika mumusoro uyu wanga ari mutuka obva ari haka kudai uyu ndiauka ri haka uyu dai asina kusvika zvazvisina kumire zvakanaka ba ndomusi dai ndakafa iona ngoti gokota iroro raitsemura wabva aribata chenyi panapa uyu wabva atona zvaita pano zvakashata echibva ati kirikiti pum obva atiza takaite mazuva tisiri teseba tiri kundoti ndichindotya kuti apa mukadzi uyu unobva andai kundiita so chii chazombonyanya kudai ndopaabva anaseku chichimbozogara paaigara yekubasa ndikati mukadzi uyu wandishamisa tabva tagara handichazii here handichazii ngematsamba ake anga anawaya ini ndabva ndaenda koomangara kumapurisa uyu wanga ari kubasa kwake musi wacho ndikaenda ndechikweta ndechishivha so ngoti gokota zveshe warara ndidambura ndikati gentleman nyaya iri panapa mukadzi wangu inini wemuri kuti uya uri right mwechimuti murekerere mukadzi wako ngekuti wakaita ana naye ini ndobva ndachifunga kuti kuita naye ana chinga achitema here inini ndakabarwa inini kusvika pazero rangu rineri mayangu chaiyo kusangana nawo handiyaziba babangu namayangu akaparadzana kare takabarwawo 3-4 but akaparadzana kare handizivi zvaakaparadzanirana ndizvo babangu akarora akadzi 6 pamusoro pamayangu but ndakandogara nanamaini nangu apo handina musi wendakamboya kogara panapa ngekuti ndarumbirira maini nangu paumba handizvizivi kana kuti ndasungisa babangu kuti atora mainini handizvizivi ndobva ndachitaurira nemapurisa aya ndiwo here mutemo wacho wekutaura kuti munhu akapuwe protection order wakuda kutouraya munhu wacho kuti uyu achinase kutoita chance
Zvikazi iwewe mukwididza iwewe nyari pano yeta kutokutaurira usasatombomira pano obva toninyorere mapepa gigigigi zvikazi mangwani chacho mhanya kuonini kucivil court utoende komangaro chataurira the real stories yakamira yakaita ndondasvika ndobva ndataurira kuti ndo mamiriro akaita nyaya yacho yakadai zvikazi ei mukadzi uya tatisingambofungi kuti unodaiba nezvakaita zviya zvese nyaya ikadai mukadzi uyu wakatomaniburisa mupepa ikaerengwa iyazve nyaya zvobva ndapuwa protection order ubva apuwa date rake ndobva ndava nepepa rake ndobva ndamupa tobva taenda kosanganapi kukoti nyaya yobva yatongwa mukoti nyaya yayo handika civil court yabva yatonga iwewe Edna Magada iwewe murume utatoona kuti hamuchadanani ba ngori nyaya yatosara iripo kurana rudo charo hapana nyaya tazotoona panapa yawanga wakuda kuitira murume wako nezvetazozwa nemapepa yatakanga takupa iwewe hazvichaiti ini ndakazonga ndapuwa protection order iya manje uyu haasisina bau tu wabva afunga futi tabva ikoko tapamba ndine mapepa angu vatora mapepa achibva apisa eno angu aya mapepa vandaenda kumangara kumapurisa zikazi haisi nyaya museyapisa unotora amwe wakaenda kotora kuti zvishaye umbo handiri muri kuona asi uko zvino zvakangonyorwa ndo ubenzi hwaakatadza kuziya zvaita kudaro manje wabva kuuya kwaakaita wakauya kunga munhu wakanaka umwe musi waauya wacheno wakauya kunga munhu wakanaka kunge ende wangasi kutaura wakatange kuuya umwe musi ari zvinyoronyoro kana noizi yanosomboita ari ubveyo handina kuizwa ndakandokaruke munhu amuruwanzi wakutotete mumba wakutotsvera zvakanaka handizoziva kuti uri utaimira ba mazizwa here hama dzangu nditoripo ende pambapo pamwe pangu paigara vanhu aigarepo maroja aigarepo musi wacho pasina nangwise uri unasa kutaima kuti panapa hapana anhu hapana uri unasa kutaima nyaya yakanga iripo yanga iri kuda kundiuraya obva atiza ndiri muri kuona andiuraya obva atiza waizonyepere nharaunda nehama dzangu kuti ndiwo akauraya murume murundizwa were saka nyaya dzezviro dzeupfumi hwangu siyanai nadzo hapana kwaaishanda kwaakaumba ngatimbosiya yakadaro iyo ndichaipedzai aita seizvouru nditaimira handitika inini ndakutoenda kubasa kwangu I'm a builder by professional ini ndakutoenda kubasa kwangu inini ndakutodzika pamasteps kudzika kudai iye uri mudenga ndaziva ari kuti muune sando musiketi wanga ine bhurukwa unopfeka matrauzi koko pako yake neroko sando iri pai iri muhomwe pendakubuda pamuvharanda zvakanaka pasina kumbotukanaba kuti kana kuti ndazwa ari kuti tanga tichiyambana ndiye waida kunditema ini ndo wandazomukurira vanhu vanokomborerwa akaona kunyepa ndakutodzike pamuvharanda pangu kuda kuenda pabasa pamuhowesa pajohn pendayaka ndakandozwa musoro kupisa handinomunyepera ba ndakazwa musoro kupisa chiwewa maroja papasina nemunhu ende waida kuti aite zviro zvake zvaubva adini ndo mafungire ndakazoitawo ubenzi hwangu ndakazwa musoro kupisa kuti chopendati maiwe handi muri kuona saka pendakati maiwe ndichidai simudze musoro dai nditase mudenga ipaipi yeropa kukwira kudai ndapa ndati maikani mhere ndakaridza yanga isinawo mire zvakanaka ba uyu futi wanga ari mugadheni uyu futi wanga ari mugadheni uyu paanga ari mugadheni obva amhanya futi kuuya pamhanya kuuya futi echibva ati tsviko abata kuda kuti kikiriki sando wakanditi sando kawanika kudai ka yechipiri saka ndakainzvenga kudai mire yechipiri haikona apa ba apa yechipiri ndiyo iyi mazizwa yechipiri pakudai kwendakaita maoko kudai handitika saka ndakaitetange maoko yobva yanga kudai bva yandirowe panze pana bva yanditi apa pakatute kudai kusvika apa ndichibva ndaridze mheri and paa pasina munhu ndo musi wendakati pano ndakufa ndikadaidzira kuti munyika muno hamuna anhu here
nanhasi anhu anondishinyira kuti munyika muna munani anhu waye munyika muna munani here iyena semunhu wanga uya aina attensheni yake yekuuraya ndakamboedza ndakamba ndati lakire ndakaita ndakabate sando kunohuka dai ndakabate kumushwe ndakafa saka ndakaramba ndakabate sando kweyakahuka kwachikikiridzana uyo watosvika chii chenye kubva abvukire sando bvukira iwowa sando iyabvu tototadza kuziva kuti akandimangarire chii sando iyabvu munozviona sando iyabvuka pochitodai kotonetsana chinyi ndaida kutosiya ndauraya ndaida kutosiya ndauraya wanga akagarwa ipopo ndaida kutosiya ndauraini ndoda kutosiya ndauraya udosiya wauraya kudini kwacho mwaona asi ataura ndaida kutosiya ndauraya ndova ndamhanya kumapurisa iwe hembe yangu yana here unsaya pano hembe yangu ndipewo hembe yangu maiwe ndipewo hembe yangu ndakati handirasiba usvika ndifa handitodi nekuti imboraswa kana zuro koti ndandinaye iye wangazi kuzviziva kuti ndinaye vhura ndandinaye but iye wangazi kutoziva kuti hembe iye rufunga ndakapisa kana ndakarasa iropa handi mbudzi yakaurayiwa bai uyu kana muchizvisekenda kuti munyika mwamambo chigodora munozwa iropa risikabhadhari kuti ngeuyu kuti zvechizwa iropa risikabhadhari kuti vinyika iropa mukadzi iyo sando iyi mazwa mukadzi uyu andiitire zvakadaro ndandisingafungiri kuti uchandidaro ndakachema ndikasangana naamagadawo ari kutobva kugadheni cheiko mukwambo handina kana nguva yekutaura nawo yendakaita ndakandoti ndarohwa ndiedhina ndakasangana nawo unodaro ngei akomana nditiridzisirei kudai akomana ngeichidai akomana akarwadziwa maninga chibva ndaramba ndichitoenda kwakusvika ngepamudharo wangu vatare ndavo tatoperekedzana toenda kumapurisa ndoataurira honai zvaitika handiri muri kuona ndichaitaurire kudaro iye nadzi very day acho ndopa aiswe simbi pamapurisa obva yaendeswe kustokis arare kustokis obva yaendeswe kukoti kwacho I wonder why kuti wakabva aite 2 weeks community service nditoona watoizwa watoita community service watopedza 2 weeks dzekundiuraya kwaangaita dzidzi ndikati apamwe ndokutongwa kwacho azvo hazvina hazvo kubasa ba ndikandoti zvape handina umbotaura naye kana udini ba asi community service yake wakati echindiponda aende kukoti echibva adzokera azwi chienda aite community service yake hazotanga aite community service wakatange kuuye kumba kwakuchitange kuuye kumba kuuye kotange korongedza kutore zviro property yangu yendanga ndabve kutenga 3 months ago dzacho wori nyaya yakaitika muna January 3 months ago dzacho ndinobva kutenge property yangu iyo nayo masofa manyowani ndandagara undine masofa angu amweni manyowani anga arimwo ndandatenga angu masofa angu manyowani endandatenga mablack nekitchen unit yangu black 2 magas stove angu 9 ne5 kg neplate zvakawanda zvakatorwa ndiye mukadzi wakaluta iye wakafunga chiti ndikamurwadzise kutore izvi unorwadziwe zvekuti unonditera ndopfungwa dzake dzaakaita but akaenda nezviro zvangu handinombomubvunza izvi urunditaura kuti hasi iwewe uri kugara mumba mwangu nemukadzi wako warwadziwa ngemukadzi uya ngekuti waifamba echiti hafi akaite mukadziba inini masofa angu akaenda nawo handinombomubvunza kuti uri kugadzike muzvikomba zvingani and handina kana 1 day endakatenga inini handinombomubvunza kuti masofa angu uri kugadzike muzvikomba zvingani but uri rwadziwa ngemwana uri apo mwana uyu haadzidziro rako bawo ukamudaro watomutyitykidzira obva atore zviro zvangu zviabva akumba akauya nehama dzake akatora uyu sabhuku maje akanga aripo akamira zasabhuku vakanga varipo echitore zviro zvake wakanga atoona kuti mhosva endapara pano hapachagariki nezvendakaita uyu akatore zviro zvake zvizo zvikaunganidzwe mwadzinzou dai akatora manheruka taiti akatora manheru wakatora masikati babangu naakomana akagara apa
akati hazviiti pakuti zviro zvawabudise mumba uise muyadhi mwedu, ite kuti zvawabudisa obva waise kure toziva kuti hazvisiri zvedu. Wakasiya umba yase yakaiti apa, netsono yakatorwa maketeni, umba kusara yakati haradada. Anhu akaseka, iye akaseka ari pamhiri ari kubike sadza, magasi endanda akafirisa netimu rake ranga abva naro kwagomba komba, ari kubike sadza. Ipopo ichichibika kudai ari kuone zviro zvingori zvavo zvichakaite zvinyowani, hapana kwezviri kuti zvichakaite zvinyowani, ari kuone zviro kudai. Motika ikauya ikatakura zviro zvendakatenga inini, zviro zvendakatenga izvezvo mari yezvaitowedzaka zvaitosvika zvekuma 2.5 zvaka ndakatorerwa ngemunhu. But handina kana kumborwadziwa, chendakafara ndicho ngechekuti ndaparadzana nebhinya. Handina kana kumborwadziwa ndizvo, chendakafara ndicho ngechekuti ndaparadzana naye. Obva abvunzwa ndiSabhuku Majee kuti iwewe wapedza here, wagutsikana here ngezvawatora? Amajee awoni iyena obva ati hongu ndagutsikana. Danga ari ega ndaiti wanga ari ega, kana daita ati tega pasina amwanu, saka papaine mhomo. Obva agutsikana kuti hongu zviro zvendatora ndagutsikana. Zvikati zvakanaka, tozoonana. Mistake isina kuitwa ipopo ngekuti yekuzozi saina yapa amenoti paakazosainiswa naye. Uyo obva atobuda, asi Sabhuku ungatongonyepa. Uyo obva abuda, isusu tobva tasara tiripo, taapa mhene kunga pafiwa chuchururu. Karedho kaisowarira, zvese zvaisomboita, kagasi kaisombopiswa apa, hapachina. Nemhuri tapa, pekubikira hapachina. Mwana wake uyu musikana uyu Beauty, unozi Beauty, wakanga aripo warwadziwa ngezvaitika nemarangerere endakaite mwana iyena. Warwadziwa kuti baba kusara here asina nepekubikira. Wabva ndokoti mai aya mabhodha ngangwa, sirai baba. Mabhodha aBeauty ndio endakasara ndichibikira, ndikazopuwa mukweku zvemasosi ngamwanu maraini ekuti ndione kubikira. Atora zvese Beauty, atora andisire zvimabhodha, ndo zvakauya kodzokererwa futi zona. Atume mwana kuti enda atore zviro zvangu. Mwazizwa? Anondi kuti inini ndakanga ndatotengawo hangu ndichitengerawo mwanawo kuti aonewo pekubikira. Mwazona? Obva atotumira uyu kuti wakatuma uyu mukunda wacho uri apo kuti endaimo, enda utori mabhodha hangu ese utoya nawo, enda utore zviro zvangu zvese. Wakatanga kuti enda utore zviro zvangu zvese zvendaishandisa. Ndakatozoziva kuti zvazvipi futi, ngekuti wakanga agutsikana. Ndikati alright, iwo uyu wabva atoramwa. Zvikazi wardrobe yange yenyera nkundisi, ndikati enge yangu. Zvikazi budisai muno aipayana. Zvikazi asi hatisi kupa Jeni, badawo pamunasha. Yabva yapuwe munasha. Mubhedha uri kutaudza uyu ndazwa kuti zviro zvangu zvese budisai mubhedha uyu. Wobva wapuwa munasha mubhedha uya. Masofa, zvimwe zvimasofa zvakanga zvirimo zvebrown, anozviziya. Zvino ndovatazvibudisa, ndovatazvipa Jeni. Handitoziva pendakanyanya kuvhiringa pachengepa. Ndovatazvipa Jeni. Zvimaredhiyo zvanga zvirumbemo. Uyu chaida kuti mubve mwandodini, pasaite chakasaraba. Zvese tovatazvibudisa apa nezvisina basa kane zvakandozounganidzirwa uyu. Mwaona? Apuwe zviro zviya hapana nechakazosaremwo. Uyu wabva aona kuti ateedzerera zvendakataura zviya. Saka wakuita unge munhu uri kuchindotonga ari kwaari kutonge pamba pangu. Muruzvona? Ari kwaari kutonge pamba pangu. Asi iye ari kwaari handisi kumbomubvunza kuti uripo. Wakatsvarudza hama dzake munhu uri apa. Mukaramba muchimusekerera munhu uyu muchaone zvichazoitika. Kuna ari kudanana naye muchazoone zvichazoitika. Kuna ari kudanana naye munhu. Wakaroorwa. Inini kuzomutorawo kwendakaita ubenzi hwangu wakauya kwendiri ari munhu wanga akanaka. Ndakamutora aroorwe. Inini mwendaiziya murongomuna. Inini ndandawe chishanu. Ngoti une mwana wako wekutanga mukuru uri apo una babake. Mwana wako wechipiri uri kuJubeki una babake. Mwana wako wechitatu wakaroorwa uku kwaduma una babake. Kwakatawara hazikuite mwana ba, kwakarumbidza hazikuite mwana ba. Saka kwamushanu andidika pangupo pape chi6. Saka anhu munaona munhu uyu ane marora torai
Inini musandimanikidzirawo ba. Ndakatoturawo handichadi. Ndiwo masoko endati ndimbogumirepo ndichataura hangu zvichizoende. Ngatidai pane vadare vari panapa. Wayoteera nyaya kuna waya kuita configure panapa. Kana chingoya wakadhakwa panapa sunze tsoka dzako mbiri muromo wako wakanyarara ufudu uri kodzo pano. Nyaya tiri kugadzisa panapa dzidze mahumbwe. Imwe misha iri kuda kuti igadziriswe yone kumira nematambudziko ari mune vanhu. Saka ngatisauya kuedzana pa panapa. Ngatikudzane tikange tiri panapa. Taura wazitaura kana usina wazitaura regera kutaura. Tinokwanisa kutonga chiri tega kuno pasina chinombopa munhu asumdzaro wokobawo. Chido chedu kuti tikutitaurai masumdza maoko ikoko. Saka sikati tiri kuteerera nyaya kuno uri kutaura zvoruda ikoko unoda kuitani panapa. Musha umwe namwe babawo tedzai mitemo yemusha mwamwa. Katende mberi masesa. Ya apa tazizwa zvomataura mukundidza. Saka zviya pange zvokuti uyu wataura echiti umba iyi ndakayaka. Ndakamborikitsvawo echite mabasa pamba ipapa. Alright. Saka apa ayo handisandapedza. Alright. Saka iye uri kuti pamba papa ndakadini ndakapashandawo ndikaitawo basa. Asi noizi dzidzi dzimwonya idzi. Asi chinangwa chiripo chine munhu uyu. Ngechekuti handisiziva kuti munopawana sei. Amukundidza mhuri yenyu imimi iripo here pamba yese. Mhuri yangu. Ipopo baba Magada mwaiti zvakanaka. Mhuri yangu yese. Muri kuti here uyu wakonesa uyu wakugara naye ndiye basi usipo. Ndiye usipo. Wakabvirei? Uyu chaakabva uyu. Handizivi kuti akazonyengerera nechinyi namai yake. Chaakazonyengererana namai yake. Moreover uyu ndiye unerese rainatse kutonditaurira kuti baba zvikomba zvaipinda zvakadai zvakadai. Saka ushamwari hwawo. Handimuri kuona. Saka anhu agara andori neconnection. Echitotaura kuti baba zvikomba zvaipinda zvakadai zvakadai. Mai yacho aripo. Echinatse kutaura iwo mai yacho echiswa. Saka hazvishamisi kuti havanowirirana fu. Asi mwana wawo munomudaira kuti agare pamba. Pamba pangu inini ndakamudzinga here. Pane munhu unorambe mwana wake here. Handirambi mwana wangu. Mwana wangu nomuda. Mwana wangu ndinomuda. Ngekuti iropa rangu. Iyena kana ari doko luta unondoluta. Ko ana amwe akandotora amwe anhu handiri kundogara nawo. Pamwe ishayi riri pari rinoda kugara naana anhu. Ngekuti izvozvizvi una ana anhu endakachengeta patatu aroorwa andorumawo kwake. Saka pamwe unondotora futi nouyu unondotora. Inini mwana wangu nomuda. Ngekuti kaunoziva pane nyaya yemamirire zvakaita kunetsana kunyanya kunetsa chaiko changu kuti watori mukadzi handiti pane mukadzi wakaenda imba iyi mukadzi wafanira kugara mumba pamusoro uyu haazi kwenda ngekuti wafa. Mirai uyu haazi kufaba kuti munotyisa kuti munhu wacho umbo wakafa noye munhu amupindi kuiba munhu wacho wakafa. Haazi kufaba uyu wakanda ngemusikazwa yake uyu mazizwa uyu munhu uyu haazi kwenda ngekudzingwa ndinimba kumuramba pasina zvaitika pasina confidence yaitika. Dai anga akafa mwaityisa paakatosvikawo mwami papa inomba dzamaipriska dzanga dziripo wakasvika achigare mumba pendakamutora uyu pamundandisina dzimba here yaMagada imi pemwakasvika wakasvika achirere pasi pemutero handiti wakatosvika kwaupinde mumba tochirongezve taironga tiri mumba mwamaipriska dzimba mbiri dzakanga dziripo totogarazve tochironga zvetanga tichiita manew structure ngaabudisa dzimba dzamaipriska toona kutaura ngenyaya yeumba yake. Chiripo ndechekuti wana wagare pamba ndizvo. Ndinoda kupindura nepataura. Pane murume here. Ndinoda kupindura nepataura. Zvaro ndindirumubvunza musapindure zvauyu. Muri kuti mubate zvese. Dzimba dzaro ndakagara dzimba idzi. Andinogara imba yemunhu. Tiri kutodanana wanga ane zikicheni rake zihombera maipriska. Ndobva awake bedroom raakawaka tichitobatsirana. Tete round ndakagara bimba 1 room inini. Anogara pamamina ndati uruda kudzoka pamurume wako here. Mumba.
Ko vana vari kudotodzokera Vagare mumba mavo. Inini inoita zvendinoda ndichikabuda ndobuda nangu ari mumba mavo. ndida kudzoka kumashure. Iwe mukwane baba iwe. Ndotunze moko bamba. Nyaya ilipo amkuni. Baba ane pamuromo. Watiti kuitira wana wako. Ndakawekera nawo. Wakuru. Kana mwakadhakwa pa. Ndiyambori nomwambura. Ndiraona wadiki kwamuri asi kana mwakati imwirei. Ndiyambori nomwambura. Sati disturb baba zvachiri kuita kana. Ora iri kuda kudzoka pauri Edna kuti chori kuita kuitira wana wako anditi. Ndakavaka imba ndichitira wana wako. Zvese zvatoti harina kushanda. Asi ari kuti wana handivarambi. Ngavauye vagare. Ari kurambe wana. Mukadzi wacho uripo haasi kuramba. Apa taoteerera kuna baba ka. Ndisa machinda mairi apanapa. Utadzobva zvimusoro wabatera. Machinda mairi ngave panapa. Antauri munhu kairi kana katatu. Ibvai panapa. Sungai panapa. Saka Ednewo una advantage yekurowa murume chaiwo. Aiwa ini munhu ukarohwaka unodzosera. Ende munhu wechitanga inoizi yake unofunga kuti unohwina. Ndakazomuhwina. Mirai tuone. Atingaji mumba inete danga remombe dzinotungana padhipi. Imi mwamkuindiza imi kubva kwakati mumaya. Ari kutonga ariyo kupetuka futi pamba. Ngokuti pani chemwakasiya chiro chemwakasiya. Dama kanga makaona kuti amuchamude mwakamutura. Ndakatura ndakaendesa kumba kwacho. Aikumba kwacho akati endamwopa yena ndikapa yena. Kupi? Ndakapa yena. Kunyepera. Ekumba kwacho akati atitotambiri chiro cheDina pano endamwopa yena. Pano atitomuziyi ngekuti wakaramba baba. Saka zvinozotonetsa endamwopa yena. Ndikapa yena wacho. Kunyepa. Aiwa chakanaka ngechoti iwe unozvitora. Ani kuchamba kwenda kumba kwacho. Andie ndiyo bende ndakapa yeno. Andinopo. Akazi ndemwopa yena ndakapa uyu. Kunyepa nopo chiro. Kumba kwacho kuti ari pano ngasi muasi mudze zvati anotaura. Chibva ataura kuti ukandodanana naye wandodanana naye pane chaanoona usambouye kumba kwedu. Mwadzizwa here? Anhu waye munandirekererawo kuti mwechida mukadzi torai uripo. Aya ngachimiruta. Regerai chida izvi. Ndinofunga nyaya ika muri kuichiri kuiwezani padumbu. Saka tikaiwezani padumbu hapana chetinobuda nashoba. Nyaya ine foundation. Tikade kutarisa tinoende kuona kuti pendaibatira nyaya ndaitangira pamazuva akaroorana wanhawa. Wanhawa varoorana paende kotumwa nechitupa umwe haana. Wanhawa vakaenda kovaka musha wavo vakaende kopinda mubhuku kwasabhuku kobhadhara mutero. Mari yemutero yakanga iri kushanda, mari yemutero ichibhadharwa chitupa chakanga chiri kushanda chakanga chiri chemukadzi. Teramira zvemukombe. Imwe amuri kutaura ndandiruda here. Matotirasa kwenenge chida kuenda manje. Zvaenda kodaro izvo. Mukadzi uruti mushange wangu ngondini rubhadhara mutero. Murume uruti mushange wangu ngekuti mundandini ndakaupuwa ndibabangu. Inhaka yababake. Imba yevanhu vakuparara kwayakaende koita inyaya yekuti imba yakanga isina haina kubvira yakaende koita mutemo pakusangana kwakaita vanhu. Takangoita senhunzi dzasangana patsvina. Kwatowirirana kwatobereka mhuri. Kochema kwakununurwa ngekamwana munenge muri kufunga. Kamwana kuchema kwaunonurwa chimbosumudze mwana wanyarare kwaise mwana pamukaka. Mwatonunurwa ngemwana. Amushato ambani. Rugare charo charwa apa hapana. Uyo mwana wakupinda kwaenda koita mukatumu. Uri kupindira shanje dzamai nababa. Chakarambarira namai nababa achizi. Asi uri kupindira mwechigofa gofe ino neino. Ndiko kati nhaidzirwe kari yapo kako. Ende dzichibva dzarwawo futi. Dziri kutokana. Kurambana kwamai nababa wakanga usiripo pezvaitika. Ndabata pusana bvunzo kuti waingepo here. Yonga uripo here. Kuti iri nyaya pabonde yakarambirwana mumba monoiziya. Baba zvari kutaura kuti pane zvikomba zviripo imbotipa chimwe chikomba chacho imwe. Nharaunda inochiziya. Woti masoko ndouti
imbotitaurirai chimwe seumatika seumatika ndochikomba chacho apana umwe musopo urino ndichakupeya mukana unomwe musopo urino ndiye airiwe ndiringazoziva unogare kwagomba hazi ane zita racho hazi masiyazi gwinyai ndofunga iye unogarira masofa but anombozvibvunza endakatenga saka chiri kuitika ngechekudai izvi vanhu ava imba chaya hapana pakava paine imba vanhu vanoparadzana nekufa kuti vanochembedzana chavo chena musoro kwabata muzukuru wechipiri newechitatu araira anhu hazvigoni isi hatisiri kutuma kuti rambana asi kuti ndimwe akarambana mwega uyu uri kumba kwake uyo wane mukadzi tikade kutarisa pamusoro pezvinhu zvemakawaka muri pamwe chete mushange wemurume wasiri mukadziba tine vamwe vanoti vanosiya hama dzavo dzichigara zvakanaka yakwakwenda kuti mushango akaroorwa kwakuya kwakwenda kokanganisa akarambana nemurume akutogara zvakanaka kumushango akaroorwa kuya uyo wasara nehama dzako hamuchatowirani. That is not mutemo unotaura kana masiyana mukadzi unoende kumba kwake ofunge rumwe rwendo akubva ari pana vabereki vake kana dziri dzimba dzemakawaka uyo ari munhu anofarwa kurizinawo kana achinge ati waroora semaitiro aitawo unogara for temporary. Imba haisiri yakeba, imba ngeyevana varipo. Ogara 2 minutes waende kowakira uyo imba yake uyo. Kana muchiwanzimo mokwako kafulati kake wana vari mumba mwamai wavo vachibikira pamwe chete vachirara mumba mwamai wavo vachifuma vachitekesana vachigara zvakanaka. Ndo maziro atinoita isusu. Isusu tichaende konangiswa futi kuna baba. Muri kotadza korizina kuti nyaya iri kwemuri yemakatadza kuirana namai handiyo nyaya munofarwa kunga muchinetsana nevana. Nofunga ndakatombokuenzanisai muri 3 baba namai nini nemwana. Ndikakuti endai munogara zvakanaka. Usiku achana wakabva andodisvika kondosvika kokona nekuti ndakatotadzoziyo ndwendo. Alright. Wakandosvika koda. Ndiri kuti ndakugadzirisai. Wapa chichemo chake. Ndodaidza baba namai. Garai zvakanaka nemwana nenzira yakadai. Ndikakuperekedzai kubva pamba pangu apo kwende kokusiya mwa kubire parwiza apo. Ndichino nditoperekedza hama dzangu dzakugarisana zvakanaka. Umwe akonero mhepo ngedongonda. Zvinoita. Mai nini kwa mwakabva munosiyana irimu? Ariyo. Arushangatwa ndiani? Akatorwa ndana tetasha. Ndo akatora aruchengeta. Mukazwa kuti anawo asi uchengetwa zvakanaka ndiana teto munozwa sei? Moyo wangu unotorwadza. Zvakafanana namaiwo. Mweyo unorwadza futi akazwa kuti wana wangu asi uchengetwa zvakanaka nemukadzi wechipiri. Zvakuita unga zvinozi imimi ndimi makawakonzeresa kuti vanhu varambane nekuti makanga makutodana nawo vhakari asi zvisirizvo. Mwana wemurume, mwana wemukadzi, mushandi pamba unobatwa semwana wako ropa rako. Ukadaro wagona kuchengeta munhu. Ukangoibvisa bazi ibvine mupambare watadza kuchengeta munhu. Muri statement remwakanditaurira musemo mwakabva kwangu imwimwe. Uyataura kuti ndakasvika kumba kwako hembe dzakati tetete nemusha. Mwakati uyo wakabatei? Pemwakataura kuti imwimwe ndasvika kumba uyo wakasvika akaende uyati ndakasvika ndikaende kononga hembe dzakazara tsvina dzimwe dzakaturi kwe chakaende kononga kaomona mukati mwemaoko chinyu. Akanonge madhodhi. Madhodhi ani? Mwana wake angatobva kuitwa nguwa yeshe. Kwakumona mukati mwemaoko dai. Baba takoti kumona mukati mwemaoko ndamuti usabate dhodhi nemaoko nokuti ukabata dhodhi nemaoko ozotibatira chikafu. Hazviiti ba zvikazaitonyerere kuti zine nyaya yekuti ndikabata dhodhi remwana wangu muoko kana kutorya ndogonorya. Ndo zvakanditaurira. Kwakuri kutaura kwamazwi ekutukana ere kana kuti kutaura kwokuti zviro zvinokwanise kuitike pamunhu. Matauriro andakamiitira ini. Ndakataura iye wacho matauriro akanga ari kuita. Kwakuri kutaura kwokungotaurawo ere kana kuti kutaura kuti munhu anokwanisa kutonga achitozviita.
maitiro acho. Iwo wakataura kuti nyiyo kuti pasoro pamaini ndi baba. Ade? Wakataura kuti baba akadyiswa ndi maini. Takazvizwa azi ndakazi nani vakaiswa tsete doti. Saka mushawa nyuru ndikwechina ni. Kede kunza wano yeo. Tikatarisa zwara dzedu izika ndo dzinodzi dzakatakura tsvina yese idzi. Saka zwara dzisingabvumirwi kuchengetwa. Korera ndo mwe iri kubuda imomo, otherwise iri to build kwa ipo papo. Aichavhiringizi ipo papo. Ndaenda kwatika ngezvekuti uyu wakaenda kotsuhwa nibaba ake zvaakaenda kotsuhwa kuti jeni hona uri mwana wangu ndechikuona ita kudai nekudai nekudai. Ndo paakabva ati iwe mudhara usati wanditsura ba wakaiswa tsete dhodhi iwe. Kotanga achidaidzira ari kurodhi. Anesa anga ari kumareni yakazvizwa. Ndakamutaurira kuti mimi muchibva panapa endai mogara zvakanaka. Hatisi kuda mhiri shonga inobuda pamba penyu. Uyu mwana uyu nevamwe vana venyu vangukwindidza. Ziyai kunofarwa kuti kugare mhuri yenyu. Vana havadzidzi mitemo miri ba. Mutemo kwana tezvara nemutemo kunkwambo. Vana vanoti uyu uri kurira kumadzitezvara, uyu uri kurira muropa rake. Vakakura vakadaro zvachinga wakura, vakagara vese vana ivo munonasa kuti uyu mwana uyu wari kuti asiwo musha munombo. Nekuti mitemo yakasiyana. Munofarwa kuziya zvekuita pakati penyu mai nababa muchiziya machengeterwo evana kuti vana vanochengetwa sei, wakakodzera ngo achichengetwa ndekupi. Mukasadaro muri kuisa upenyu hwana musango, imi mapasina chiro matopera. Hamusina upenyu. Vana vari kukurawa muri kuvasimire mhodzi yeupenyu usina kufanira. Vana venyu vangani naidina? Ndina atatu, uyu ndiye mukuru. Muna vatatu. Vamwe vacho varipo vairi. Pane kwaari kushanda munashori yokumba. Munasheka kuti ringozwa kuti kari kungorovheswa kuskuru, akari kuitwa sei, akasikupuwa chikafu, sipo dzogeza, chii chiri kuitika? Munashe pachezvake hake. Kuskuru waenda mari ndiri kubhadhara kune chikwereti chiriko $25. Ndo chaadzingirirwa apa musuna. Mari iyo ndaifanonga ndakati ndechipuwawo mari kwendakaipuwa. Ndichibva ndaitawo tumwe twendakaita nekudaiwo ndikende netubhobho endaza yanga isi mari yakawanda bai ndakapuwawo ngomwe munhu. Padhora iroro ndore ndakatosungirira kuti ndiuye ndigare pendakagara panapa. Ndo pendada kubudisa $10 chaiyo kuti asaende kodzingwa. Ende ndatoitorera ndatoipuwa mari ndakatoisungirira kuti sezvo mwana wangu adzingwa sondorinera ari kuti ndadonyore matest. Ndikaenda heuko ndisina sendi kutaundi ndandiri kudikwana futi kutaundi kuti ndirekere kuenda futi kutaundi. Ino ndakambonzirwa futi warrant of arrest. Ndapakati nekurara handicharari ndakundotya ngekumitemo yandiwandira. Saka ndakati bheta ndinombopedze izvi. Mande nofunga unoenda mwanangu. Right. Zvatinoita ngezvekuda izvi. Isusu hatimanikidziba kuti munge muchigara mese. Ndimwe munoziya matambudziko emakasangana nawo kusvikira masvika pachikamu chemari. Kuti mwada kuramba muri maproblems, kuti mwada kupinda muchine mukaka zviri kwemuri. Hatimanikidzi papfungwa dzenyu. Chatinoda isusu ngechekude kuziya chimiro chemagariro munenge makaita. Kana mukadzi achinge akumba kwake kuti waenda kumba kwake unorongedza midziyo yake yese inoti yeumai. Kuitira kuti mukadzi anozoya achipinda apinda achigadzira achitengawo yake midziyo. Saka mchiona tichinge tino akadzi zviya mukadzi akafa zvinoenda sipagowa nhumbi zvinhu zvemukadzi zvinopuwa hama dzake. Azvisati zviri mushameduba. Zvichende koroti kana maende koparadzana mukadzi wakumba kwake chinangwa chekuye pamba uri kuye kuona mhuri yake. Harambidzwi mune zvakafanira. Hawi mhiri zhongaba. Ukatoya mukati mwe noizi aregerako zvekuye kuona. Wauye kuona vana vako pedze kana uri kurara worara wobuda odini wobuda woenda. Vana vachiuya vanoita kuna mai vanotoita zvekuita pay a visit. Vanotofamba kuenda kuna mai. Unless kana rizera richikuda kuchengetwa namai. Kana paine zvemakawaka zvemuri mese. Mutemo wekoti ndio unotaura kuti divide property nepakati. Kana nyari imba mwana zvashupa mwana unotora zvidhira zvitatu umwe zviri marata umwe chidai nemadrozi.
isusu mutemo wedu wechivanhu unotaura kuti imba mai nababa vaparadzana inosarira vana. Nekuti mukaende kopwanyirana zvinhu izvozvo vana vanosara vachigara papi? Hazvidaro. Kana mapurisa acho akaramba. Imba mutemo wayo haisiri imba yekuloja. Kana tichinge takatenga nzvimbo yedu nemukadzi tikaenda kunovaka musi watinoramba naka hani tiri kushanda mari yacho. Unotomba kwako. Wotongudzinza kwangu. Saka zvinenge zvichidikana ngezvekuti muchiita nyaya dzenyu itai muchiziye mutemo. Mukasaita musingazivi mutemo dzichazokuremerai mangwana. Ina andikanzuri kana kondema mutemo wekoti. Nodare rangu riri pasi pekoti. Zvinenge zvakataurwa nedare ndo zvandinoteedzera. Chandiri kuda ndoda kuti mai kana vakwavo vega ngavagare kwavo vega, vana ngavazive kwavari kufarwa vari, kwababa kana kuti kwamai. Imimi vana zivai kuti kana muri pamba uri chinyi. Pane here pemwakamukana nhari panapa dare remwakamboende kopinda rina baba nemwana zvichizi mwana uri right baba ashaisha. Ngepapi pakambozi baba ashaisha mwana uri right. Kuwa uri right kuwa uri wrong mwana unonga uchingozi uri wrong baba ashaishi. Saka mbomira muchitaura kuti baba aneti. Kamwana kadodoka kadaro kazwa kechitaura kuti bikai sadza kani bikai sadza pasina ofu kwazi kurungai mvura nemugoti. Zvinoibva. Kwatozi baba mwana wetenderere kwabuda kufamba baba aneti. Kwana panoneta baba nemhuri yatofa nenzara. Baba arembi. Saka mukati muri kuchengetwa mokundikana chinokonzeresa zvese izvozvo kuti utadzere kuwirana nemubereki pamba hunyope. Kana uri mwana tumika ita basa pamba mwana. Zvakomana zvemunoita izvi zvinoguma rufa romwena. Hakuna kwamunoenda. End of the day tiritasata konke kamwe kakekutanga kako. Kuchaita twiri twita tamkwindidza nemutemo ndataura uya kuti mbanyana mutemo. Uchaita mushawa wazukuru. Twire mitupo yakasiyana siyana. Kuchazoti gore remushafa muntu uchanesana namunashe nenhaka yenyu imwe. Gore muchaskutoresa chupa chokuti mkwindidza. Gara nemwana usina dzinza pamba. Unongoti baba akapusa. Urichazokunesa mangwana. Mwana ngaterere pamba. Terera mubereki wako. Gara nomubereki wako zvakanaka. Zvomabhawa zvazvisenzi chiro. Senzere mhuri yako kandosenzera kamunhu kako. Imi mainini mwakagara nevana. Vana venyu ava. Vataurire zvekuita. Vachikurespektai samai. Chokwadi ndinotoiya. Tera mira mbuya. Ndinotara nemwimwe. Yedi venarutaura hapana unopindura. Ndinotara nemwimwe. Ndotokuranga ipo papo. Unoteerera zvenichataura unogara zvakanaka kumboko. Ziya kuti vana oka ndoenda pa example ndati vana wenyu vari kuchengetwa nditete imimi. Munozwa sei akashunguruzwa. Skype unotaurwe zvaite murume wako kumasure. Zvinokodza futi mwoyo. Unogona kutyitkizirwa kuti mukadzi wako unozviziya here kuti mukadzi waita naye kana kuti anhu aya unoziya kuti ari kudanana ndakutongotaura wangu. Unoziya kuti anhu akabarira naye semwana anhu anonetsa. Andi muri kuona zviro zvinogona kungoitika futi. Saka zvinotaurika zvinowanda. Munhu ukafamba ndogara chitotaurira hangu usikana uyu kuti garako pamba usacho washupika rara ndinokutsvakire chikafu wakarara. Zvokutaura handidi. Isusu atidi rugare rwakadaro anhu ekwangundiza. Uyo kana mwana zviri kunetsa uyo kana mwati mwasiyana ejina tinoda munhu anobvume kurambwa nekubvume kudiwa. Bvume kurambwa kana bvuma kudiwa. Ya mangwani munogare zvakanaka. Kana munhu ati handishakudi zvine chikonzero. Ungamanikidza pasisina rudo panenge pasisina rudoba. Nedzimwe dzenguva unozotozvikanganisira upenyu hwako kuti uchazofunga mangwana kuti ha munhu wakandipedzere nguva yangu. Chamboita kuti muparadzane chinyi. Hamuchizi chiteedzere chiri icho checho. Kana chichazoita kuti mudzokerane munozodzokerana asi for the time being chimboseparatana mumbopana space yekuti yombofunga ari kwake orofunga ari kwake. Hazvishamisi kuti angundidza mangwana anoswera aende korambana nemukadzi wako kwati yakwapetukirana nemumwe mwakaberekerana. Zvinoitika parudo.
Mwakatorairwa kwazotona aita unganira yana haya ugara futi ese. Nyaya dzana anodarana adzipindirwi. Mangwara munoswera kumwa kuti taura tiningina ningi ndiwado chirambanisa imwe. Zvemunenge mwawirirana ndo zvemunoita. Ndodoti muende mogara zvakanaka. Iyi nyaya handisi kuchaida futi mudare mangu bai. Uyai neimwe nyaya inoti mwakanganisirwa pamba penyu neumwe munhu kwete kukanganisirana paufo hwenyu. Ndokuti ndigadzirise. Ikauya ine chimiro chakaita seichi ndinomboendesa seri kwegomo. Mukambosafa matransport ekwendeyo muchizozwa judgment inobudeyo nokupetuka. Ndinofunga zvinoita zvakanaka. Ndinaona kuziva ndakambosanganeyo. Utakambosanganeyo kuvhurudzana kune twe nofunga munokuziva. Iye pachezvake uri kuti ndirude kukusiya wafa. Apasi sina anouraya umwe ba. Handinoda kukusiya wafa rarama ndakakupinza mumakoti sezvizvi. Munoti zvinondinakira kuti zironda ndiri kukoti. Nhasi ndapanda. Kana mwegawa henyu imwe. Kana mwegawa henyu. Kumbofungawo henyu kushandisa bureki dzimwe. Zironda ndakati ngadza kukoti. Wakandirowa nyaya kunyepa. Izvi ndapana. Taurirai munhu uyu kuti echida kuzosvika echione ana paumba ngaateramire ari kwaari. Inini kwaari handisi kumbobvunzawo kuti unonga uinani kana zvakazodini wakaroorwa iri mabasa gera chibopa mukana hamba karari sunzebo kamroya ina saka zvakawanda ini ndiri baba munini mwana uyu Jenu wakamusvika ndiri mugadheni rimwe zuva achitaura nyaya dzake saka hapana mutonganira sei but shora ndakamutaura ndakamuti Jeni rufu harina dangwe baba ako anogona kutungamira inogona kutungamira baba ako akafa iwewe inogona kuchengeta iwewe mhuri yamukoma wangu inini ndikafa inini mukoma wangu wanogona kuchengeta mhuri yangu but baba ako akatanga kufa iwewe inini pachangu inini Jeni uyu handigoni muchengeta nenyaya yezviito zvake zvaari kuita mumusha medu baba Jeni uyu madhezi arohwa baba Nesando wakanga ari kiri kudorwa maine bottle kuti mai ashaisha pamatondo akabatwa mapurisa ndikafanira ndiri kutauni kuzi mhanya izvizvi mukoma anogona kufira pamatondo panapa totosha transport inotakura ndovana mhanya kuya ndikuya watakura baba ndoendesa kutauni Jeni ndokutengera mapirisi futi ambeno nechikomba chake changa inacho ndochakatengera mapirisi iwona handotara zvokunyepa chikomba chakatenga mapirisi kuti chikomba changa inacho ndochiti munase na Jeni wane nyaya kwenda kuitika apa ndopenda akuchita kuti hey baba munasha kuti inini ndakatumwa babasa pamba Jeni uyu noti munasha usaite basa apa munasha hapana pa nduzitara zvakatara munasha kamwana kamukomana kake baba akanditi ita zvakati ungazi matombo here munasha wavharekera kuunganiza inofuta sei kusina kuunganiza matombo acho iwo wazungaza matombo asiti watumwa here kuzungaza matombo na babako zvikazi ndatumwa sei usina kuunganiza Jeni wandirambidza uyu urapo uyu handisoti zvikureya Jeni urapo Jeni wandirambidza saka ini urongo wababa Jeni uyu mwana uyu sati ari kuisa muporiji rake shuka iri pamporiji make iri bva futi maoko mani mababa zvozonishamisa zvaku Jeni ukiri mafuta asi panapa pamba pedu panapa muzona ndinoda imba yekutoti nditosa mari zvangu panapa pamba pababa uyu Jeni afura 18 years wagona kozvirodzera kumba kwake ana baba ari kunesaka ngabvi pamba ipapo ende kozvirodzera kumba kwake ega wanoro chibhadhara opinza zvikomba zvake baba asikaoni uyu uri kuisa babp uyu echona zvikomba zvakasiyana siyana umwe musi ndakatazvo ndiri mugadheni inini zvikazi izvozvizvi uya kuno ndobva ndaenda ona isimba yemurume wakayayo waninokera pawindo baba endo akandaurira waninokera pawindo totona pachiri pichemo semhuri ndira Jeni uda Jeni kumatoro how far uda Jeni usachicha ichi musikana wangu obva muka uyu kobvunza kuti mukomana wacho wakunokera pangarumbodei wairondima muriwo natoro kunokera pamumba yamababa makakwani baba sandoti mwana uyu dei zvaibvira yozveka anoti kugara nababa zviri kunetsa ngasimuke aende koroja azvigarire ega zvakataurwa ngemapurisa izvo zviri kunetsa one day muchati zvikomba zviri kuuya anhu ari kuya kwawateka mukoma edu tichifunga pamwe zvikomba zvake zviri kuita zvikomba zvokurera nemu zvotembera namo sabhakazvisa pamba panani sabhakazobvunza kuti koiwewe anhu akaurera pamba pako apa waigara sei naanhu akanga aurera pamba pako apa sabhakazozviziva pamba paripinda zvikomba everyday ichafuri nyama mukwindiza yeneyo saka Jeni kazviri kunetsa kugara nababa akatoteerera baba ake ngasi mukaende koroja wakona munhu akutakura dumbuku wakura ngaende kozvigarira kumba kwake amai aya ngaende koroja
Natenda. Alright, ndiri kuyako meseri gari pambe neline yangu. Alright. Ndotsigire basa kwataura baba mimi. Inini ndakambodaidzwe pambapo ngenyaya yemukunda. Baba ari kutsiure mwana kuti baba mukuru zvinoita here kuti mwana apinde nechikomba mumba. Ndakatarisa padhoo hani kupesana nechikombo re. Kana ndimwe ana baba ari panapa. Mopesana neni ndiri kuende kumwana wenyu musikana. Pesana. Hamuna chemwakandikaba. Handifungi kuti zvinokunakidza iba. Ndakatsiure mwana kuti hazviitiba. Uyo uripo ndakamutsiura ari kuchemo. Ndikati kana uyoona kuti zvinoko zvanetsa, wadini undotsvage karumu kako keunoroja, hauna kurambwa pamba. Wazoona kuti zvibaba izvi zvaruma kwahazvi. Izvo zvikomba zvacho hazvina mari here zvokuti zvinokutora zvikakuroora. Okay. Pamusoro edare, nyaya iyi mukutaurika kwaanga ari kuita chekutangisisa kuna headman pakutaura kwamaita baba wataura nenyaya yegupuro risina kusvika bakumba kwawo. Saka ipo papo tatiri kumbirisisa kuti imimi sachangamire mupe iri order yekuti gupuro murume uyo ringe riri kusvika sechishona chaiyo ngarifambiswe semugwara maro rekuti murume uyo aendese gupuro kumba kwemukadzi uyo nekuti already imba hapasina nekuti zvinhu zvake wakatotakura zvikatenda ipo paposi. Piri, uyu musikana uyu chiri kuenda kuitika musikana uyu musikana uyu une link namai wake. Simba rake riri pakuti imba iyi ndeyamai wangu, ndo zviri kushanda nemusikana uyu echikangana kuzivawo kuti ukakura unoenda kororwa. Baba wokutambira, handiti mati une mwana wake, asi makatambira kakuti dzoka paumba. Kana adzoka paumba ipo papo ngaachengeteke, ngaazive kuti pana mai amwe hapo. Saka iye uruda kuovha pawa kuti aiwa imba iyi ndeyamai yangu. Hungudarira taura kuti alright ndo pakasvikira mainini uchisvika mumba umu. Muchange muchizowaka henyu pasaidi. Asi musikana uyu unoda kushandisa chigindagoriya chekuti imba yakasiya yawakwa ndimai yangu. Saka aruda kuita zvaaruda kuita izvo. Saka ipo papo ndo paruda mutemo wakasimba kune musikana uyu kuti aziye gwara rekuti ukatomboregererwa waenda kwaenda uchidzoka chengeteka pamushapa. Ndo pane nyaya hombe ipo papo. Tese pana vari pamberi. Taurai. Pamusoro dai. Ndinotaura pamusoro pemwana uyu. Musatanga dziyo racho mumba. Uyu ndo anga ari pamberi. Echiti mama zvaari kuita baba handisi kuzvifarira ba. Mama ndikaona ndodowatisa demo. Ndobva kuchechi. One day ndobva kuchechi. Ndobva ndasvika ari 3 uyu nemunin'ina wake nekanzodzi kake ari kuchema. Musi wegokota ari kuchema. Chinyi? Ndobva kuchechi. Ndinokumura gemenzi. Chinyi? Zvikazi tinomhanyirirwa nemama, tinodzingwa nemama. Munodzingwa sei? Zvikazi ari kuti ibvai panapa, ibvai pano. Ngei? Zvikazi hambai umoona, harisi kudzoka yotega tidzokiba. Ndobva ndadzika kumba kwawo. Zveshuwa ndakadzika paya. Ndosvika paya, mai aripo. Ndosvika naye. Chinyi chiri kuitika panapa mai guru, chinyi chiri kuitika? Zvikazi ananda ndoti hamusi kutsvaira mumba ngei? Bautondibara bada kutiza ameno kwakuri kunyepa here mai guru acho handichazivi. Kwakuri kunyepa here ndobva akasvika mudharo akasvika ndatopamba. Ndiri kutobate dziyo ipo papo raana namai guru. Obva ndobva akasvika aya autopopotedzana paya autochinjana mazwi. Dzimwe ramukadzi uyu rutenderera mumba muyama runotenderera ichitenderera kuti anga aseta magidhi ake here handichazivi. Urutenderera paya ndopakati gokota riya iro rakutosvika ndobva ndati mba ndobe ndakabata gokota riya ndobva ndabvuka ndobva ndariri pasi ndabva ndasa pasi kitchen unit, sorry, pasi fishing tray. Ndobva tabuda ndobe ndakazivata ndira mapurisa. Pane mbudzi arutaura kuti azindazwa mbudzi iri kwa baba irumba kwangu ini. Anatora mahara ndakatenga ndakabvise mare ndakatengeswa nemukoma wangu. Mbudzi aisiyawo ngeya mukoma wangu. Ndakakutengesera zvadini?
Arude mare, angarude mare. Yekuenda kukoti. Yekwenda korapisa Munashe atsemuka. Nike piri panze. Nike piri panze. Arude mare yekurapisa mwana. Kosonesa mwana. Atsemuka. Saka handide kutora mbuzi yangu ngekuti azi mbudzi yangu ba. Ndio mara ndatoishaya mare. Matoshaya mare. Chironda hachirari. Ndina mare unza mbuzi yacho. Vanatenga mbudzi. Saka ndotoshamisa zviruzi hazi mbudzi iri kwa baba munini unga zvinozi hazi ndakatora mahara unga ndakagombira unga ndakaba. Imwe iri kwamairasi. Pamairashi. Handi mahara ba. Kubhadhara chikwereti chake. Handi mahara ba. Imare yadotosenza muzviro zvazviri nese. Anhu akatoya chikwereti. Saka apa ka uyu mukadzi uyu urapa uyu. Na uyu musikana urapo. Pamba ari pamba leso. Akamira leso. Anonga chitono akachitopimana. Uyu anonga chito ndiri mukuru. Uyu ndiri mukuru. Akada kuenzana mukanangisa leso. Saka uyu anonga chitaku chani kwana munhu wabva uyu apa. Azviti. Pamange pedi. Saka ndiri kuona kuti auyu wakuwirana mama. Mashuroko angasikawirirani. Pati izvizvi akuwirirana. Saka ndiri kuona kuti uyu wamanjiko wachidoko chotore dambudziko kupinza mumba. Uchande kotore dambudziko riya yako dini. Unogona kutunga mwana uyu. Was friends zake zachizoka. Uchatumba. Uchatumba. Mwana uchatumba. Yangu achaurawa ndi. Mwana uyu. Achafa. Uchandongotuma kwa uswa mshonga. Aiwa. Zakwana padare. Padare. Mashaba mni. Pamsoro idari. Pamsoro ishe chikodora. Pamsoro ese wadare. Rega nditaure mashoko aya. Pavanhu vese varapa. Ava ndi baba wangu, ndi baba munini wangu. Ava ndi mai wangu. Iyo hanzvadzi yangu. Ava ndi mai nini wangu futa. Pana vamwe vasikana vari panapa. Iyo hanzvadzi yangu. Indaitogara nawo. Kwete zvekuzwa ba. Ndaigara nawo. Dambudziko harina kutanga nhasi. Ini ndakasara ndonogara nawo asi dambudziko ranga riripo. Taiedza. Inini ndaiedza hangu sekuti baba wangu anonditeerera kana iwo mai wangu anonditeerera. Ndofunga kusvikira ndibvepo hatina kubvira tamboona vachirwa asi vaimboedza kutaudzana tichibata. Dambudziko riripo rechokwadi riri kutenderwa nevanhu vese i1 ende dambudziko iroro rakatadza kugadziriswa panapa. Muchiti dare rapera riri kuenderera mberi. Ihanzvadzi yangu iyo. Pakati pedu tese nhasi mashura kumuona achinyarara muisi buri panapa uyu. Including ini hanzvadzi yake. Ini waizonditya because ndaizomutaura kuti kuroeka kwakuda kutanga. Kana mai wangu anopupura zvendiri kutaura. Haana kwakanaka ba, teerere zvakanaka zvendiri kutaura. Kuna mai, kuna baba hakuna kwakanaka ba. Nhasi pamwe akanaka nekuti idare riri kutsigira mai kana riri kutsigirani baba. Asi haana kwakadini kwakanaka nekuti mai wacho akavasungisa. Baba wacho akavasungisa. Iyo baba kuti wagara apa masamanisi 3. Ramai rake nerimwe rina pana mai nini vakandiratidza ese masamanisi. Asi nyaya iri pamberi ndeyekuti haadi kutsurwa semwana. Ndofunga pendakadedza ana baba munini wasumuka apa vese ava. Ndakavadedza kapamba paita noise. Ndamutaura kuti iwe uri mwana haukwanisi kutaura chimwe chinhu kuna baba kana kuna mai. Akati ndojambira mumugodhi. Vanhu vakati achipata kunombata ndakati siyai jambire mugodhi. Tozomutora mumugodhi. Saka zvese zviri kutaurwa mashoko ari kugadzirwa pamunhu 1 because pamba pacho chaipo ndakasvika imba yadivhaidwa inini. Ndakati ko apa panenge pagurwa sei kwakuita kune imwe imba asi kwane maroja zvokanzi ndekwajeni. Zviriko here zvokuti munhu inini mwana pamba pababa wangu ndinogura imba kuti uku ndokwenogara imi mamu uyu. Ndakasvika baba munini avadiki baba munini vanonzi anitaura Munashe. Vadiki mwana mudiki kana chitaura baba munini Nashe. Mwana mudiki stereki. But kutumwa chakunzi tsvaira anoramba. But ngatitaure mutemo wenyika. Mwana anonzi mwana ari pasi pe 18 years. Ari pamusoro pe 18 years asisiri mwana. Nekuti nhasi uno tiri kutaura kuti tiri kutaura nyaya yemwana. But ari amisa baba padare. Saka toti mwana here. Mwana amisi baba padare. Nokuti mwana kana achiuya kudara anouya nemubereki. Asi kana akumira ega munhu mukuru. Saka kana achimira ari ega kutaura kuti akukwanisa kuzvimiririra. Ngatisunungure vabereki ava. Mangwana anofuma wakafawo.
uyu kana ari mwana independent ngaende pake paanozvigarira pakasununguka kuti aite mutemo wake pamba. Baba namai vakatadzirana, isusu tiri vana hatitauri. Asi kana vatadzirana hatidi rufu pakati pavo rekuti umwe munhu unokwanisa kuzofa nenzira isiri iyo, nekuti tiri kugadzirwa apa. Nhasi uyu ari kugara pamba, nhasi unosumuka neshoko oenda naro kuseruko, osvika ikokoko odzoka futi mangwana uya neshoko kuna baba. Mangwana achaziva kuti auraye munhu pamba ndiani. Iwe unosvika pane hupfu, unosvika pane mvura. Isusu ngatisunungukei pane vanhu ava, titaure chokwadi. Uyu musikana uyu hangu inini hanzvadzi yangu, ngaende kunogara kwakamusunungukira semusha, musha wosununguka. Pamusoro ishe anditanga akawanda stere ava vabereki vangu vese vari ipapo. Doro rinoshata parinodini parinotangwa. Mhosva yekutanga ndo pabereki vangu mhosva. Marerero avanoita wana ndo nyaya iri pakati pemunin'ina wangu kunzi jeni adai. Jeni kuti akure musoro ndibaba ndimama vari true. Nekuti ndofunga pakakwara baba musoro ndakauya vese vakanga vachipopotera mama Esther naJeni ndaivepo. Kati ayewa unosepe kuti ndiani ndimai ava ndibaba. Ndobashoko anga ndakagumisira iva kutaura nani nawo. Maka yekuti vanonzi vakamboronga syndicate vakasungisa mai handiti. Mai vakarwadziwa handiteka kozi mamayiro nemwana. Nhasi uno mai akurirana nemwana masungusa futi handiteka. Saka mhosva iri panani mimi vanhu turongekai chete yapedza. Pamusoro iyi vose ndanyanya kufara ndiri kuona vanhu vari mukati umu. Ndiri kuona muna baba vangu uye muna mai vangu uye mune hanzvadzi yangu. Asi dare ndinzwewo pamanzwi mashoma anoti uyo mwana uyo anonzi Jeni akatombouya achindihaya kuti tinorwisa mai vake. Uyu mwana anonzi Jeni akatombouya achitaura nyaya yekuti baba tine zvekutowaita kukoti. Vakatombondidaidza kuti handei kukoti. Mai vacho vakazondiudzawo mama vangu kuti kune nyaya iri kukoti. Baba vobva vandiudza kuti kune nyaya iri kukoti, but zvendanga ndanzwa nevana zvaisaita kuti ndiende kuna mai nababa. Ndakabvunza mubvunzo kuti ko imimi vana muri kukwana papi panyaya yababa namai vedu ve. Dakarai nkwindidzana Edna Magada akarambaniswa ngeJeni ndiye waitakura mashoko achitaura zvirizo nezvisizvo. Chete ndo manzwa wangu kuti vaviri ava baba namai vangu kuti vaparadzane. Jeni ndiye wakanga ari sniper waitouya unditaura kuti mama anonga atopinza chikomba. Baba izvozvi zvinenge zvadai so akatomboronga hondo kuti hameno vaida kubira mhiri yekopondano. Jeni iye nai Ndipedzise pane penandasirira. Baba vangu vachitaura kuti mama vane vana vavo handiti ndiye umwe wacho asumuka musikana uyu. Ini ndaigarapo taitobika tese tichidya tese semplate nababa. Uyu dambudziko raanaro Jeni uyu ndiye akagadzira futi nyaya yekuti munhu wese kumba kwababa ake uyu Jeni kudzinga vamwe vana. Ende mama arutoseka noto arutoziziva kuti nyaya takatombonesana. Aidzinga vamwe vana kuti munhu wese kumba kwani kwababa wake. Zvakataura zvakanaka munhu wese kumba kwani kwababa wake. Asi iye wasvitsawo 18 years kumba kwake. Tironze yako utaure uchidaidzisa kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndoda kutaura chokwadi padare raHeadman Chigodora. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngatitungamirire. Mwari ngatitungamirire. Gara hako pasi utsataura. Inini pamusoro inini zvese zviri kutaurwa izvi nevanhu vanhu vanoona problem kukanganisa kuri mumwana. Inini nyaya yandakaurira muno mudare anakurira pakati pamama wangu nababa wangu. Mbereki wangu wese ndoada ashaisha pamwe ihasha handizivi. Inini nyaya yandakaurira muno
ndakaenda kubasa. Ndaenda kubasa. Ndakanga ndoda tora mwana, paita kushanda nemwana. Asi chakaitika ndechekuti mwana akazodzi namai nini, ndipe ndimbodini ndimbosara nemwana. Mai nini ndakavapa mwana, vakumbira kwete kuti ndavapa, vakumbira. Ndimbondipa ndimbosara nechi nemwana. Ndakavapa mwana. Ndikati mai nini zvamunoda munayo chitora nandisi kure ndandikwa Matondo kubasa. Svika mai nini vaiuya vachitora zvavanoda, vachidzoka vachiuya vachitora zvavanoda, vachiuya vachidzoka vachitora zvavanoda. Baba vakatondiudza vakati Jeniwe idai wambotsiura munin'ina wako Esther. Esther ari kudai nekudai. Esther ndikamutsiura, Esther akaita right. Then zvapera waye ndaenda kumba, ndakasvika kumba. Ndasvika kumba ndakasvika hembe dzemwana dzakazara mudanga dzine mujuru dzisina dzine madhodho aiti akabva kuita. Ndobvunza ndakaunganidza hembe dziya pachikwere. Bamukuru batalenti vakadziona vese ukama ndakavaudza. Ndakavaudza mai nini akandiudza kuti ko une musikana webasa here. Ndakavaudza ndikati mai nini zvese zvamaida mai yamuchitora munoti ndine musikana webasa mwana makadini makakumbira ko ndakakushaishirei. Baba ndakavaudza. Baba vakati Jane alright ndazvinzwa chibva ndasiya zvakadaro. Hembe idzodzo handizi vakuita witness yakuti hanzi hembe padzinoyanikwa dzinodonha. Hembe dzinodonha handidi kunyeba. Asi hembe kwandakadzinonga dzimweni dzadzisi pawaya pendaiyanika dzanga dziri kumunda mumagwere kugomba handizini kunonakirwa hembe here. Then ndapedza kudaro baba wari kunditi svikomba pamba. Inini handina kutanga kuenda kubhawa ndege. Baba chaiwo ndiwo akatidzidzisa mwadoro kutaura chokwadi. Baba ndiwo vaiuya nedoro kumba vachitidzidzisa kumwa doro. Baba vachiti handina mwana wemukomana panopamba imwai doro tichimwa doro kutaura chokwadi. Then ndazobva ndatoenda kubhawa pane munhu waiuya pamba iye naye baba sinikiwe bamukuru wangu vanomuziva. Baba chaiwo anomuziva. Munhu iyeyo dai akati zvonizvo pamba pana handidi kuti pauye zvikomba vakunyeba kuti pari kuya zvikomba zvakawanda. Munhu iye naye aiti akauya ndaiwa waindipa mari ndichivapa mari. Then vazoona kuti munhu iye haasi kuchauya haasi kuchapa mari akuti Jeni ari kunza zvikomba pamba. Zvapera kudaro ndakabvunza pane menini vanoita makuhwa vachienda mumaraini. Jane wazodai naone Jeni ari kuda kuraya baba vake. Baba vangu ndinovada zvakanyanya zvoziva vanhu vese. Kana pavakakwara handiunyeba ndini ndakamhanya navo kuchipatara. Mari yakabva ndeyangu inini kukanganisa hongurume wani but zviripo zvinhu zvakadini zvinoitika. Zvadaro baba ndaenda navo kuchipatara ndakadzoka navo. Kubva patanga kuya mai nini pamba kutaura chokwadi pamberi pedare nababa vangu hatisi kuwirirana pese taiwirirana. Patanga kuya mai nini pamba ndichizobvunza izvozvo kubva ipapo hatisuwirirana. Vakandiudza vakati pane mazuva aiti munin'ina wangu aripo anoti akatora munin'ina wangu dai anga aripo munin'ina wangu aigarapo. Munin'ina wangu aripo anoreya munin'ina wangu ndine aine inini aine munin'ina wangu anonyaya inini. Ndakabvunza ko inyaya baba imi pana pari kuita makuhwa baba havachaoni pane problem. Baba havachagadzirisiwa navo vakuti zvonizvo mukadzi wangu handidi kuti adini aita handidi kuti mukadzi wangu chini mukadzi wangu hana problem. Vana vamunikevasi takavaudza vamunikevasi vakazotaura chokwadi chavakati mainini zvoshuva mainini vainyeba Jeni maplesi anogeza takuzviona izvozvi beauty aripo tiri kwaMatondo. Tikaenda kunana bamba Isaac akati chokwadi munhu iyeye takanzwa kuti ane problem kutaura chokwadi takanzwa kuti ane problem. Mainini mazuva endaenda kunoripota kunana banini mazuva ekutanga mazuva etanyimwa chikafu isusu. Baba waiti baba varipo ndopo waiti pachikafu. Baba wasipo chikafu chatisikapiwi. Baba chavo baba sinikiwa mazuva iwavo ari kunzi zvonizvo Jeni wakatuka baba wake. Baba zvechokwadiwo ndakatuka ndakati baba imimi murunzi makadyiswa tsetedoti makadyiswa tsetedoti nemukadzi wenyu. Munin'ina wangu akataura kuti baba sinikiwa wanga aripo vakataura kuti zvechokwadi mainini wane munhu wari kudanana naye asi baba ndandi chokwadi pamberi paMwari. Zvadaro zvikanzi zvonizvo zvikanzi nababa inini handizvi ndinoda kuti inini ndidini ndizvibate ndega. Tikati alright zvapera kuti gare ndakati baba zvichokwadi makadyiswa tsetedoti baba vhadondorova ndakatiza chibva ndaenda nobva ndatenderera. Baba sinikiwa vanga varipo. Baba sinikiwa vacho ari kuti zvikomba pamba munhu iyeye dai anga
kamudi akatsiura munin'ina wakati munhu uyu ari kuya pamba baba aimuziya aibuda zuva rakacheka nyika dai masikati akuenda kubasa munhu iyeye ndanga ndichikumbirawo kudare ndichibvunzana nemwana zvaanga achitaura tazvinzwa komplaini yake yati wauya nayo kudare asi chinondinakidza chinhu chimwe chete Jeni wati kubva pakauya mainini hatina kubvira tawirirana pamba asi regai ndirangaridze Jeni kuti kubva pewakaberekwa wakutanga kuziya kuti kuna arume hauna kubvira wakazowirirana namai pamba saka mai ako wanga usikawirirani nawo mainini wanga usikawirirani nawo saka apa pakati pevanhu vaviri apa iye ndiye anonuhwa ndo chinhu chekutanga chepiri ndechinoti Jeni masoko ake dare unopinda mimwe mudhu yekuti tinofunga kuti ichokwadi hakuna baba benzi kana mai benzi anotsvakire mwana murume asi Jeni wakambouya futi kumba kwangu echiti mukoma ndatsvakirwa murume waidananawo namai murume wacho kulepatuko zidhara saka inini ndirinetsana namai ngoti ari dondipe zidhara nhasi waakuti azi murume wainini ndaipe mare kuna baba iwe wakamboitawo what kind yekutiwo arume saya anongodiwa baba ako asikafambi nemota mai ako asikafambi nemota iwo uchipiwa mari yaunogona kupa baba vako namai vako point number 1 baba vako zvaakare yake wati katseteke dhoti handisi kuramba but inini mubvunzo wangu ngounoti iwo wakadiniwo kuryawo dhoti ngekuti baba wako wakadya hauna kurida but wo wakagona kuti baba ngoti wamwa doro saka ini ndaakumwa doro chidhakwa chinogona kuita zvese zvese kana kutopa vanacho kana mukadzi kuti oimwa izvozvo zvinogona nga zvakaitika hakuna unombotirenwa chinhu chaasingadi mazvita pamusoro anhamwari pamusoro ishe nevamwe vanhu vese ini ndiri mukuru kuna vanhu avo vaning'ina vari kutaura dzimwe mhosva dzaiuya pamberi pangu kudai dzimwe dzacho ndaitombopinzwa nadzo mukati mwenyaya idzodzidzi dzimwe ndichiedza kutsiura mwana uyo ndichimutaurira kuti wona mwanawo baba watadze kuateerera iwewe zvouri kuda ngezvipi iye wakati inini panapa ndirude kooroja urude kooroja ngenyi zvikazi ndirude kuite zvendinoda urude kuite zvounoda zvipi zvacho inini handisi kude kuti urojeba iwewe wode kooroja ngenyi zvikazi ngenyaya dzekuti baba ari unditi pano usaite arume ako handidi kuonana nearume ako panapa inini ndochiona manje kune mwana ndimbotaurira nababa acho kudai zvikazi hapana chendinomuonini be ndiri kuedza kumutsura saka kuti ndimutsure inini ndimutsura uri kuramba saka nhasi uno tiri kushamisika tiri murumewo uri kupinde munzvimbo yekuti dai zvaibvira asashungurudzwa zvakafanana neizvozvo ba ngezviripo nhasi uno kufomerwe zvimwe zvinhu zvokuti chakati choteererwa chakati ngatimbotarise pakauya pechitora mamhacho zvinhu pamba ipo pati pane handichadi ndiripo tikati watora here zvinhu zvako zvikazi hongu ndatora hapana chasarira here zvikazi hongu hapana shuwa here hapana ndikati sabhuku muri uzvizwa here zvikazi bvunzaiwo wapedzera here zvese zvone akati hongu asi nhasi uno chiri kunetsa chiri kuramba chichindonetsa chiricho ngatione kuti chiricho chakambotaurwa ichika ichi chirude kouraya munhu uyu chirude kosvike pekuuraya munhu uyu ngatinunure munhu mupfungwa uri pakashata mumwana wangu uyu munhu wese kuti aende koti anunure bope iri rinonunurwa kunoku kuti chakati chakashata kwedze kununure kufa kwemunhu uyu mwaona zvinhu zvakaitika apa kude kutemwa kude kudini pamberi pacho zviri kuzi handikusiyi kusvikira wafa tarisai ipopo ndiri kukumbira chikumbiriso kune mwana wapindira kuna mai ende zviri kuzi kuna baba ake ino kaini kwakora ngekuna mai chinotaura mai ndo chichaitika uchapinde mumba uyu apinde mumba hapana upenyu apo kana kuti zvichaende kune mukadzi uyo apinda mukadzi uyo uchapuwe chekupuwa uyo dambudziko richaramba richienda wakaberekwa kuna abereki ake ndinotenda hangu iyo chendinoda hangu ngechekutora kuti edzai kununure bope riri apa kuti mukadzi uyo asaramba akapinde mukati mwemba yedu alright tapazwa regerai ndipendere
Ingatitorera nguva yakareba nyaya iyi. Tidzikisai maoko enyu pasi mese, dzikisai maoko enyu pasi. Toda kuti tiipendere. Muda kutaura here? Musasandirebeserawo ba. Ndachida kutaura panhau yemwana yazi kubha. Kutaura chokwadi, madhays avhurwa pamuhamba. Ndo pakatora baba ana kuenda nawo kubha, ana angasikaendi mubha. Ndo pakatangopinda naana mubha. Zvadaro izvo kuti ndinetsane nemwana wangu inyaya yekubha. Ndakati kune mwana, iwe uri kuenderei kubha? Mwana wakandipindura kuti mumwe mhai hamungandirambidzi baba achindibvumira. Waiti auya, baba aigare pamubhedha pemwana zvokuti ndakatombaafungura pamwarurara nemwana. Aigare pamubhedha pemwana. Agare pamubhedha pemwana. Agare pamubhedha pemwana. Ndakasvikira kakawanda. Ndasvika ndaisvika mwana ari kuerenge mari kuti nhasi baba ndaonei. Baba kwakuti chindipowo iyi. Achiyape mari. Umwe musi ndavandanyebe kuenda kutoilet. Ndakasvika yari pamubhedha. Ndozo kuenda kubhaa kwemwana baba ndo akatora ana kuende kubhaa. Echafundisa nezvikombo zvacho chipa. Echienengewe mari kuti ndapuwe mari baba echitore mari iyoyo. Mwana ndomutsura mwana kwati mhai hamunditsiuri bange kuti baba anondibvumira. Ngatichida izvi. Varume kandangoda hangu mazimairi badzi ndione kupendera. Nenyaya dzakawanda panapa. Taura ini pamusoro iyi taakutosvika pakuipendera. Iyi inyaya yekuti inenge yadhiraftwa pasi. Nyaya yakutaurika iyi. Hakuna baba anoenda nemwana kubhawa. Because Jeni ndii ndakamutevera kubhawa. Ndikamubvunza, ndikamutsiura. Asi Jeni wakabva azondiudza manzwi. Ndamubvunza nyaya yekuti sei uchizviita izvozvo. Saka zviri pachena kuti baba kana akaendesa kumwana kubhawa. Saka zvapa chokwadi kuti saka maendo anga akatsvakira zidhara ranga riri kule padhiroko. Because Jeni wacho akataurawo nemuromo wake. Pamusoro iyi ndoda kuti hanzvadzi yangu iti hemeni kana ndiri kunyepa. Ndini inini nyakumudedza mumba mangu totogara pasi. Hanzvadzi kubhawa kwauri kuenda kwakashata. Kana wati ndanyepa woti ndanyepa. Dare richizwa Jeni. Ndozvendakataura. Good. Saka nyaya yekubhawa iri kutaurwa. Inini muhamba akawakwa akaendisipoba. Asi simoko ndo kwangu na Jeni. Kwamuhamba akusikoba. Because aitogarapo. Ndini ndakamuteera inini chiti hanzvadzi yangu zvauri kuita zvakashata. Ari kutenda nemuromo wake kuti hongu. Saka nyaya dzimwe dzakugadzirwa idzi nandambodzisiyira changamire nekuti nandisikadi kudzitaura. Ndichida kutaura kuti nyaya iri pakati pababa namai apa. Pekupedzisira muchanzwonzi baba wabata Jeni. Ende yatobuda apa nekuti nandamboinyarara asi varume ndakambotaura nawo nchiti maitikira zviri kuita baba makasara muri mega makadzinga mai nini mangwana muri kunzi mabata hanzvadzi yangu ende hazvizorambiki. Saka changamire nhasi kwete mangwana ba nhasi nyaya iyi pakati pawawo munhu ngaagare kwake nekuti mukaregedza mangwana inoita yana chaboda. Chokwadi hatidi zokumbonyepa ba vanhu vanopedzisira vakujeri asi nyaya yamborerwa tichiiona kuti nyaya ndokweiri kuenda hapana kuchena baba. Manzwa achinzi akaenda nawo kubhawa pamwe ndakaona wakagara pamubhedha nanda kutofungira kuti vanorara nemwana kutaura kuti kufungira kwasa makore esa hazvina kutaurika ba asi nekuti paane dare zvaakutaurika kutaura nyangwe dama muri mukoti aingotaura muromo wekuti murume uyu ndofunga wairara nemwana. Nhasi ngaiperi. Inini mapenderera ndinoita nyaya iyi inoipendera zvinonakidza. Zvandinotaura ngezvekuti Jeni you are now 18 years. Une mwana bonde wakuriziva, murume wakumuziva, tsvaga pekuloja. Uita zvokuti unge uchiya kuona baba namai vari pamba pavo. Asi ndakufirawo kufamba. Ndiri kupendera. Enda anotsvaga pekuloja. Muite zvokusuwirana nemubereki. Pasawa paine kunetsana kunenge kuripo. Kuna mai nababa. Kana muri vanhu vanenge vakarambana, rambanai. Mbotinyararira. Kana muri vanhu vanenge vakarambana, rambanai. Achidana anoti unoramba nhasi mangwana maakudanana. Marry today and divorce tomorrow. Marry today and divorce tomorrow. Hazvinakidzi ndo zvekwana muhamba. Musaita upenyu hwekurarama kugarisana muri mai nababa muchiri chihure.
handizvo edi nagaraumba kwako dakara garaumba kwako pamuri ndiri kusima mhodzi yerunyarare nerugare handisi kuda kuzwa chinoitika munyika yamambozimunya munomwe makagara muri kuti dakarai wafa nemuto usina kufanira ndisikagutsikani nahai kuba munhu anekwankundidza kana muri pano kusvikira ndane chokwadi chazvo unoita 4 days ari mumba ndofonerawo mambo kune mutumbo aita 4 days ari mumba mombondikowa ndi mambo mozomuika uyo handidi kuzwa zvekuti une tsaona yasangana nayo kana kufa zvisina kufanira zvinosvika munzee dzangu zvinosuspektwa zvakonzereswa ndidakarai haikwi kusvikira nyaya yabuda pachena uyo mwana uyo ngaatsvage pake paanoenda koloja achida kuona mai oenda unoona mai achida kuona baba oya achiona baba kwamai kori kuenda kouri kana kuriko kwauchaenda kunogara ziya kuti zvauri kogara ikoko kuchatadza kuwira nyanzva dzamai ndataura paya kuti mutemo mushamwa wakaberekwa nekumasekuru unosiyana hunhu hwauri kubuda nahwo mushamwa mukundidza uhu ukagara nawo mwamagadana nawira muwirirani munobve kwakurumbirirana moyobombera futi panapa enda unoloja waite chikomba chako uripo uri kulojera hapana unokubvunza baba kana ada kufunga kusvika kuyo kuona chikomba cho ndiwo kana ari mai ndiwo asi enda inga uri pako panoti iwewe murase ndizwisisawo imwe mai nini ziyache mwakaroorerwa imwe kuti mwakaroorwa musha mune vana chengetai vana vamakaroorerwa hazvishamisi kuti mune vana venyu uyu nevana vake oyu muchachengeta vari pamwe chete wabatese vana venyu mese murase ndizwisisawo avo vakuchemaira mauchemaira zvandiri kuda ndinoti moende mogarisana zvakanaka tarisire kuti handina chimwe chenichataura pamusoro penyu ndoda kukuonai kumba kwangu muchamhangara munext door kana umwe munhu kwete kumhangarana pa4 wenyu wendichazwa uchauya mukati mwenyaya iyi futi maringe nekuti uyu wabva kumba kwake kwakuharasa kumba kwenyu tangai mataurireni musati maenda mapurisa ndonyore tsamba yasvika kuise chidhini ndochizwa kuti mapurisa anoitonga achitinyi kana iri criminal case yaiswa mumaoko emapurisa otadza kuihendla nemwazvo zvinonakidza mumabhegi mwedu arimo mabhuku etinotambana naprovincial major street mukuru wavo mamajor street tinochizoiendesa ikoko tozwa kuti major street urumbozvifambisa sei kana paine kahori karipo kanobuda isapana petisingakwani one size fits all inopinda mese movisi yese ndinodikana zitipinda saka ndoda kuti uyu ngagare kumba kwake imugara kumba kwanyu iwo gara kumba kwako muri atatu paradzanai uyo otanga upenyu hunyowani budai nimugara ane zvitupa zvavo musasiya kunoku zita riri kushanda pamutero ngeripi izvozvi